Hallelujah. Amen. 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 Regai kuchungamidzei tine vari kutigadzirira mainstruments edu asi nekuda kwenguva dzedu regai tiite tichitanga Mwari vachitiitira zvakanaka. Amen. Amen. Regai ndikuchungamidzei vadikani. Regai nditange kuti ndine urombo nekushayikirwa muri kwamwengeni muri kwanjitimana tine urombo nekushayikirwa nenguva yakadai hazvisi nyore. Mwari vakunyaradzei. Amen. Amen. Muri yokwachinyuku tine urombo nekushayikirwa nemukuwasha inguva yakaoma. Takanzwa vaivaipo pasevhisi yazuro vachitozi ndiyaitove chotorwa semukomana wemumusha, saka hazvina kujairika, hazvisi nyore. Tine urombo vadikani. Mwari vakunyaradzei, Mwari vakusimbisei. Amen. Amen. Vanasawira vadikani, hama neshamwari, tine urombo nokurasikirwa. Tose tiri pano tinogona kunge tisina kuziva nemazita ose, asi regai ndikuchungamidzei zvatafambira kana kuti nhava taura kuonekana nemumwe wedu akatisiya akabvutwa kubva pakati pedu. Mwari vakuitirei zvakanaka vadikani. Mwari vakusimbisei. Tese tarasikirwa. Kune arasikirwa nababa, kune arasikirwa namukoma, kune arasikirwa nemwana. Tine urombo. Mwari vazongotisimbisa tose. Mwari vachitiitira zvakanaka. Amen. Amen. Nekuda kwenguva dzedu zvekare wedha yedu haisi kutiitira zvakanaka. Tichangofambawo neprogramu yedu. Mwari vachitiitira zvakanaka. Amen. Ruremekedzo rwangu kuvazukuru nevamwe vose vari kumhanya-mhanya, all protocols observed, vanoremekedzwa vose, vavakidzani, community leaders, ndinokuremekedzai. Mwari vakuitirei zvakanaka. Vatungamiri vemadzikereke, vatungamiri vemasvondo akasiyana-siyana vari pano, tinokuremekedzai. Nzwai kugamuchirwa, nzwai kuremekedzwa muzita ramambo Jesu. Amen. Amen. Ndikuda kuzvikare kuremekedza vafundisi vari pakati pedu. Vamwe muchazokwaziswa zvakatsanangudzika pamberi peprogramu, but inzwai kugamuchirwa. Ibasa renyu ramuri kutibatira, tinoriremekedza. Nebasa ramurubata munotirerutsira. Vafundisi vose tasvika panguva yemuonekano paprogramu ino. Rega ndingopa muchidimbu ndikuzivisei kafambiro kaichaita tichizombopinda mairi. Tichatanga nekupa uchapupu hwemumwe wedu wataunganira, Joshua Mwaingeni akatisiya, wataunganira pano watiri kuzoradzika muzuva ranhasi. Tichaita uchapupu, tichazokumbira
nekuremekedza vana Tezvara mhuri kwaChinyuku vachatanga ndichadoma vachauya pano, tichizoteverawo nemhuri kwaMwengeni, mhuri kwaNjitimana vachizotevera zvekare, tozowana vanasahwira vanozouya zvekare vachipupura, Mwari vachitiitira zvakanaka. Tabva mukupupura tichazoenda zvekare panguva yatichanzwa shoko rekunyaradzwa, mufundisi vachazotitungamirira pane chikamu chichazotevera kubva ipapo, Mwari vachitiitira zvakanaka. Zvekare basa riri kubatwa pano tiri kungoona even nebhana of this tent yatiri kuona, tine vari kutibatirawo basa veZororo Pumulani, tinovatenda zvekare. Tichawana nguva yatichazopamukana zvekare vozotaurawo pakati pedu, Mwari vachitiitira zvakanaka. Amen. Mwari vatiitire zvakanaka. Haleluya. Regai ndisingapedze nguva ndiremekedze nokukumbira baba Chinyuku kuti vangouya vangotora mukana uno. Baba, tinokuremekedzai, uyai mupupure, tivauchirire vachiuya, tirambe tichinguvauchirira. Mwari vatiitire zvakanaka. Pamusoroi ndanga ndichifunga kuti kuchatanga kutaura varidzi vemusha, zvisinei ndoti pamusoroi vana Chirandu mhuri yekwaMwengeni, pamusoroi amai mbuya vaVhiki, pamusoroi hama dzose dzekwaMwengeni, pamusoroi vazodziva vaMwari. Handingazoziya nemaringi enyu asi ndinongopa general warning yekuti vazodziva vaMwari that will cover it all. Naika tiri panguva isingajairike, nguva yekuti hakuna kana mumwe anomboti azvijaira. Ndauya pano ndiri kutaura ndakamirira vana baba vaTezvara vaJoshua. Panapa tiri vairi chete asi muchakune vamwe variko. Tarasikirwa nemwana anga ave mumusha medu. Kuuya kwaakaita ndakashamisika nekuti munhu akauya kuzoroora anga ari pastor wechikadzi weku-AFM. Mwana uyu ndanga ndichigara naye Primrose. Vadaro ndikati unouya mapasta regai tione. Asi ndakazonzwa nhoroondo yaJoshua zvikatifadza, zvataiudzwa nezvatakazoona kuti anga ari mwana akamira pachokwadi. Tanga tichifadzwa kwazvo nemhuri yanga ichiyevedza, mhuri yaJoshua naPrimrose. Tanga tichingoti vana vagere zvavo, asi iye anga achiziva kuti ndakauya mumusha, ndakaroora mumusha wakakura une vanhu, anga asingasarudze dzimba. Akauya aiona kuti aona vanhu vese achishanya. Ndakafara chaizvo. I think it's commendable. Vamwe vanoti vakaenda kudiaspora vana vanouya vasisagone Shona. Vakauya kumba kwangu ndikanzwa Victor nemunin'ina wake vachitaura Shona yakanaka kwazvo. Ndikati nai Chirandu makazvifambisa sei? Zvikanzi aiwa, ndakati tisaite zvevamwe vanozoya vakutadza kutaura rurimi rwaamai. Saka vana ava ndinovadzidzisa kuti whatever zvavanodzidza kuchikoro ndezvekuchikoro, kumba tinotaura Shona. Handina kuziva kuti paakapedzisira kuuya vakagara chaizvo tichikurukura, panga kuri kupedzisira kuonana.
Zvinorwadza kuti tirambe tichitsanangura, asika nhamo ichinge yauya tapesana saizvozvo. Tinorangarirawo kuti miri yedu iyi inosvika painogumira zviri zvakarongwa naMwari. Kana mwiri usisakwanise kuenderera mberi, Mwari ndo vanozvironga izvozvo. Nguva zhinji tinotambudzika munhu achirwara, kunyanya vafundisi. Ndo nguva yatisingakotsire tichinamata kuti dai munhu apona. Asi kana zvadai, Mwari vanongoramba vachirumbidzwa nekuti ndiMwari. Handina chandinogona kutaura, asi ndinotarisira kuti mhuri yekwaMaengeni, Mai Victor mudzimai wenyu, muroora wekwaMaengeni, pane rimwe randazonzwa nasanzi njitimana ndizvo. Tinokudza izvozvo, tinokudza zvaishuvirwa naJoshua nemudzimai wake. Tichitarisira kuti Mwari vachachengeta vana ivavo vagokura, afa ari at a very young age. Vane zvavanga vachida kuronga nemudzimai wake nemhuri yake, zvimwe zvacho zvadimurirwa, asi Mwari achavachengeta vanoenda mberi. Nesapoti yamunopa mumusha menyu, tinotarisira kuti zvicharamba zvakangotinakira naika. Ndo chete zvatinotarisirawo sevabereki, tichikumbira kuti Mwari vatiitire zvakanaka. Maita ino kuteerera. Ngativauchirirei Baba vachitora chigaro. Mazviita Baba, tinokuremekedzai, tinokudai, Mwari vakuitirei zvakanaka. Tinotenda chose. Vanotevera rega ndiremekedze vakamirira vana mama vekwaChinyuku. Mama vauye vatipe utapupu, tivauchirire vachiuya. Pamusoroi vana baba Maengeni nemhuri yose yekwaMaengeni. Ndinoda kutenda mbuya Maengeni vakagona kubereka mwana wavo mukomana anonzi Joshua. Isusu mukati memba yedu tine vana vedu 5, vasikana vese, handina mwana mukomana. Saka tatichifara kuti tawanawo mwana wedu mukomana. Saka zvisinei hazvo Mwari vaita kuda kwavo, asi vatirwadzisa kusvika pekupedzisira. Nekuti zvese zvishuviro zvedu zvatakatarisira kuti Joshua achatiitira zvese zvatinoshuvira mukati mekurarama kwedu. Zvisinei hazvo, mukuwasha wangu pamba mugare. Neurombo mazviita mama, tinokutendai. Amen. Vanotevera rega ndikumbire Mai Guru Hilda vauye vazotipa uchapupu, tivauchirire vachiuya.
pano semadzimai hatina zvakawanda zvatinoda kutaura, asi toda kungoti hatikwanisi kutaura, hatikwanisi hedu kutsanangura marwadzirwo ataita, asi tarwadziwa tiri mukati memarwadzo edu. Toda kutenda hedu mhuri yese kwaMaengeni nekugarisana kwatatakaita, tingoranga tingoti hazvipfuurire mberi. Toda kutenda zvikuru murume akarara apa, zveshuwa taichengetwa, zveshuwa takachengetwa dzinza rese kwachiri kuringa ndikukurira, taichengetwa nemurume arerara. Tongoti hazvine hazvo Mwari vaita kuda kwavo, asi baba vakatichengeta. Zveshuwa mukatitarisawo, munoona kuti taichengetwa nenyeve. Ndoda kungoti ndipfuure zvangu mberi, chingopawo nhoro yangu diki diki yemurume akararapo, kuti baba vhiki vachitanga kupinda mumusha vasati vauya kuzorora. Ndingangoti ndakambogara namainini pandakatangawo kushanda, ndakagara namainini Rodzi tichigarisana zvakanaka. Takazoti papera nguva mainini vakauya kwandiri sasisi vavo, vakanditi vakoma, ndawana umwe munhu wandikufambidzana naye, asi ndokumbira kuti sasisi ndimboya naye mumuone. Zveshuwa papera mazuva mashoma mainini vakauya nabamunini, tikasvogara muswere wese tikatandara tikavaonawo. Baba munini vazodzokera, takagara pasi nemunin'ina wangu sasisiyo nemazuva nenguva shoma shoma ndandavhetawo sasisi. Namba ndazovaudza ndikati mainini munenge mazviwanira munhu kwayo, kana mukuda kuroorwa batisisai muroorwe. Zveshuwa zvinhu zvakafamba zvakanaka, mainini vakaroorwa zvakanaka, vakagara vakakwese kwavakafamba vachishanda vachienda nemurume wavo, vakagara zvakanaka. Tinongoti hedu hazvina mhosva, vaparadzaniswa nerufu. Chingoti Joshua famba zvakanaka, kwese kwauri tinongokumbira kuti uchengete mhuri. Chingokumbirawozve kuti ivo vasara varume vedu tiri tese tokumbira kuti tibatsirwe kuchengeta vana, chingofambidzana sokufambidzana kwataita Joshua achiri mupenyu. Handina hangu mazhinji, ndongoti fambai zvakanaka baba vevana. Mazviita tinokutenda chose, Mwari vatiitire zvakanaka. Regai tipfuurire mberi tichinzwa uchapupu kuhama tichienda kumhuri yokwaNchitimana, mhuri yokwaMaengeni. Muchatiregerera dzimweni dzenguva order yatinayo inogona kunge haisi, inogona kunge isina kunyatsomira zvakanaka, vanhu munazongotiregererawo, Mwari vachitiitira zvakanaka. Amen. Rega nditange nekukumbira vakamirira vana baba vokwaMaengeni. Ndikumbire baba Mr. B. Nchitimana vauye vatipe uchapupu, Mwari vachitiitira zvakanaka. Tivauchirire vachiuya. Pamsoroi vanotezvara, Pamsoroi vafundisi vari pano, Pamsoroi vanin'ina, vazukuru, vanamainini, vanambuya vari pano vese mwese zvenyu. Tinomboti all protocols observed, kuti mese ndakuchingamidzai. Tinotenda nokuungana kwataita tichicelebrate life yemwana wangu Joshua.
inzira yedu chose. Munhu anobarwa okura kusvika paanga ari aine zvaanga achida kuita muupenyu, ma-aspirations, asi zvakasvika pakugurirwa panzira. Tisachachema tichiti zvaitirwei, ndiyo nzira yedu tose. Wani panowanika mwana anozvarwa kune mastillbirth anokwanisa kuita 2 days, inenge zvisiri chido chedu, asi kuronga kunenge kwakaita Musiki. Ndakamirira mhuri yekwaNjitimanga, tinoshishikana zvikuru, titarasikirwa nevekwaMunyuki vanatezvana nezvataurwa kuti anga ari munhu anga achichengeta mhuri yese kwese. Ndinomuziva tichionana, baba ndaakudzokera kubasa, ndaakuenda kuNew Zealand, zvese izvozvo taizvitaurira. Kwanga kuri iri nzira yekuda kuti adini ariritire mhuri. Muroora tine urombo zvikuru, asi baba wakashinga ngatirambe tichinamata. Pastor Muswaga vakataura ngatirambe tichinamata, tichasachema. Kuti ramba tichichema, ngatinamatei, tigamuchire Musiki. Maproblems ese ari kuuya anouya, asi toramba tichinamata. Tikabondera tichirara pasi tichiti toita sei, Muroora hapana zvatiri kuita. Ngatitarisei vana ava tese takadai, hama neshamwari, tisafuratira tabva pano, asi tiyeuke kuti pane vana vanoda kuchengetwa, pane imba, pana mai guru vangu vanoda kuchengetwa, tese tobatsira. Ndo zvandiri kuti deno zvaita saizvozvo, vaning'ina muri pano simukai muoneke. Maona delegation yese yakadaro, saka hatingatadzi kuti tione kuti musha unoramba wakachena. Zvese zvanga zvichida kuitwa ngazorambe zvichidini, zvichienderera mberi. Garai yenyu tatenda. Ane mashoko akawanda, asi ndiri kuda kutendai. New Zealand ndepanwe dene panga pasiri kuti vanhu vese vari pano nevamwe vasiri pano vari kuSouth Africa community yePietermaritzburg nemunomu, mwana wangu adena asina kusvika kuno. Hamusati manzwa here pamwe vanoti taakutomuchengeta kuno? Ndiani anenge achizoenda wachiisa maruva ipapo? Tatokanganwa nezvake katadaro, asi hazvisizo zvakaitika. Takashinga kuti ngaauye patinenge tichimuona kuno. Saka ndoda kutendai vese vakakontributa morally, spiritually, vese vamuri kuona pastor ava isupport yakaita kuti zvinhu zvifambe saizvozvo kusvika pari nhasi, patave nhasi. Toda kuvatenda nevari kuNew Zealand, taitaurwa namai guru kuti tiri kuona, onai video, vari kuvaraidza Muroora ikoko. Deno anga ari ega, ongochema ipapa, hapana munhu ari, asi hazviso zvakaitika. Toda kuzvikudza, toda kutenda. Saka ndo mashoko andinawo mashomanana. Ndinoti mwana wangu famba zvakanaka. Please rest in peace. Tinotenda baba Mazvita, Mwari vakuitire zvakanaka. Regai tikurire pamberi. Tongoda kuti tiremekedze vakamirira mai Nyakutumbura, vauye vape uchapupu. I know hazvisi nyore
vatirega tivasimbise vataure zviri kunze kwemwoyo. Vachamirira mai Nhengere tivauchirire vachiuya vachitora nguva ino vachikurukura. Pamusoro hii ana mana na banana kusi yenda mandiri maye yotenda akandibarire muroro kwa nyoko kwa nyoko yotenda muroro wangu asara pamene ndini mai vacho ndakempana mwana wangu akata kwa nditengeka ndinandizvo chachengetwa ndiani nemuroro wangu wainditengeka. Hino ndinotenda ana baba mwoyo waindiitira mwana wenyu hatizive kuti andiitira here ngoti waindikubarira ana baba. Hapana mazhinji enoreketa ndinovaatenda ngoti mwana wangu waindingwarira nemuroro wangu waindingwarira waindibata samai wake. Ndisaishora chandaida cheshe waindipa. Hakuna muroro wakadadi maivhiki. Ndinotenda. Tine urombo mama, tinotenda chose. Mwari vakusimbisei. Rega tikurire mberi, tipe mukana kuna vakamirira vanatete hanzvadzi dzaJoshua. Vachataura ndaziviswa kuti tete Tabet vachivauchirire vachiuya. Mwari vachitiitira zvakanaka. Pamusoro vana baba nana mai nana tete nemese munoremekedzwa nemese muripano mauya kuzotibutaura. Ini ndiri kunzwa kubatikana kwakanyanyisisa zvizhinji. Ndakamirawo pano ndinisisi vahombe mumba medu tese. Saka hanzvadzi yangu iyi chandakadzidza pairi yanga isina sarudzo yokusarura kuti ndiani uyu ndomumba mani. Wanga ari hanzvadzi yangu yaingoda munhu wese akauya aingouya kumba kwangu nevana vake. Uye chandakanyanya kudzidza chandiri kukumbirawo dai Mwari andibatsira. Hanzvadzi yangu yaingotaura zveuguru hwaMwari. Ndo chitsvambe chatasiyirwa tese zefemiri kuti dai tateedza gwara irori. Nemashoko iwawo ndichinyanya zvekutendesesa maiguru maivhiki nebasa ravakabata vefemiri tisipo. Ndinongoti dai Mwari varamba vachikuchengetedzai, vakupai mazano, vakupai simba rakawedzerwa. Tibatsirane pakuchengeta vana vedu. Naiwawo ndinoti amen. Tinotenda, vana tete vose tinotenda. Mwari vatiitire zvakanaka. Regai panino nguva ndichakumbira madzikoma nevanin'ina vakamirira madzikoma nevanin'ina kuti vauye vazopa uchapupu. Ndaziviswa kuti mukoma Elijah vachatipa vari padhuze, vauye kana vari padhuze. Kana vasiri padhuze, vari padhuze zvakanakai. Kana vachiri kuuya tinozovapa mukana. Regai nditore zvekano uno mukana wekukumbira
Pastor Elisha Chitimana vangova vazotipawo zvekare uchapo Mr. Elijah vachizotevera kana vari parefu. Tivauchirire vachiuya. Pamusoro vanashumba vanove ndo vanate zvaravendu pamusoro vana pastor shamwari dzaJeshua pamusoro vese vaukama vauya kuzotikutawo pabasa rekuchitema Jeshua nekulinga Jeshua. Inini ndinonzwa kubatikana zvikuru nerufu rwaJeshua. Jeshua anga ari mwana akapfeka shangu dzababa vake, munhu akadzidziswa akateerera nababa namai vake. Ndinonzwa kubatikana zvisingaiti. Ndinoti Makoti anove ndiye muroora wedu akabata basa rakakura uko kwatanga tisiri. Ndinokutenda zvikuru. Hama neshamari tarasikirwa zvakanyanya. Mwana wangu anga asingasarudzi kuti imba ipi kana kuti imba ipi. Isusu wepaNjitimana tiri family yakakura zvikuru. Pachipari ndo family nechipari manje takakura. But Jeshua naMakoti vanga vasingasarudzi kuti imba diki here, imba hombo here, uyu ndo kwamainini, uyu ndo kwamaiguru. Vaingotora se one family. Ndicharimemba rimwe zuva, rimwe gore, ndakanga ndatora nguva yakati rebei ndisinga communicate nawo. Jeshua akandibvunza, sei baba manyanya kuti zizi kudai? Mwanangu, kafoni kandinako kachabati moto zvakanaka. Jeshua akauya nefoni yako, baba foni tavasikirwa hama dzangu. Vana pastor, ndinokutendai ndichikukuzai nebasa ramakaita all the way from Durban kuuya muno muZimbabwe kuuye kuchema shamari yenyu. Zvinoratidza kuti basa raita Jeshua mukunamata, mukuimbika, basa rakakura chaizvo. Vana pastor, ngatimbovaomberera maoko. Ndinoti vana shumba vanove ndo vanatezvara vedu. Hazvirevo kuti mukashanyashaika. Isusu hatisisiri vana vakwasha venyu. Ngazvirambe zviri zvazvanga zvakaita izvozvo. Mwari ane chekuita nazvo. Mwari kana atara, hapana zvatinokwanisa kuita, asi zvinorema kuti tizvitambire. Rudo rwaitirwa Jeshua nemi, ndoti dai Mwari atipo rudo rwakadaro, tichirambe tichikuitira rudo rwakadaro, tichichengeta mhuri tiri pamwe chete.
inga isiri zvayo mari yekukupai, asi mazano chayo chayo kuti dai muroora tadai, dai vana atezvara tadai, mhuri yakura, remangwana totanha futi maruva through vana ivavo. Mai guru zvinorwadza, asi ngaticheme tine tani. Kana Mwari atara ndizvo ndombe zvatara. Munhu wese anorwadziwa uye atopedza rwendo rwake. Ngatiite zvokuti tizosanganawo naye kana takunda. Saka hama vadikani, ngaticheme tine tariro. Kungoti Mwari akatipa kafungwa kekuti kakatitaramukei kuti pauri ipapo pane zvinezvi. Akamo kafungwa ikako kokuti ndichatorarawo zvakaita zveshuro. Kanonge kane kuti taramukei. Asi tese tiri panapa ndo nzira yedu tese ishi. Ndoti Joshua famba zvakanaka. Vana pastor, ndinokutendai nokusingaperi. Ndinotenda nenyasha dzenyu. Handina hangu akawanda ndichataura. Ndinonzwa kubatikana zvakanyanya. Mazvita Mwari vatisimbise chose. Tinotenda. Tambosvetuka ndizoti Elijah ava padhuze kana asipo tionerera imberi. Abatikana waraiti tinotenda. Regai vadikani tinotenda chose. Pane ino nguva vari kuuya regati vachiuya regai ndingokumbira vanasawira vachigadzirira vachiuya nechekudhuze vachipedza tinozongowana uchapupu unobva kunana vasawira Mwari vachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Hallelujah. Haina mashoko anorwadza. Interpreter so that maybe gonna speak on behalf of me. Interpreter. Hallelujah. Amen. Speaking on behalf of the family, Ndakamiririra mhuri. this is Joshua's brother. Ndiri mukoma waJoshua. Zvakaradzwa family yese takarwadziwa. This was a loss for the whole family. Munhu akarwara to a certain extent yekuti hatina kukwanisa kumuvhakachira, tinokwanisa kutaura naye. Joshua was sick and it was painful because we couldn't visit him, we couldn't speak to him as often as we wanted. Angangori munhu anga nemukadzi wake nevana. He was him, his wife and kids alone. Zvakatirwadza as a family. It was painful as a family. Tina kukwanisa kuti tingamuvhakachira even to give him even a banana. We couldn't visit him to support him or even to
give him a banana. It's painful as a family. Joshua kukura kwangu naye inini As well as growing up, me and Joshua as siblings, takakura tiri vanhu ari munina wangu wokuti ndambata ruoko darika apa ndifamba naye kusvika akure kusvika. I still remember one of the days we were so close, holding hands as brothers, and I still remember one of the days. achinyora test yake kupedzisira. It was in wakanyora in my what is this UK whatever this refrigeration whatever course was doing. When he was doing his apprentice in refrigeration, Baba, he said that we had money. For the same company my father at Jukebox Music. I was working at Jukebox Music. Baba wakati mwanangu ndataza kutora lori. That was the last day. And our father was unable to pay for the fees. It was the last day, and then I had to go there to my boss and ask for loan. I need to pay him for the school fees. I had to go and get a loan from my employer to pay for I still remember the day. exams. I still remember the day. So every time whenever I visit to Durban, to visit him in Marisburg, Pese penaiva chanira vachiri kuMaritzburg. Mukoma wangu, if it wasn't you, He always reminded me that if it wasn't for you, I wasn't be like the same person I am today. akasazove zvaakari nokuda kwerubatsiro rwaakaipiwa. And I always tell him that, you know what? We are brothers. I respond to him, reminding him we are I brothers. really think what I did to him had a lot in certain way because wakafundisa vana vese unanasisi vangu wakawanda panapa vakapfuura maoko aJoshua. I think what I did was good, and he carried on the baton, and he Vakapfuura also maoko extended murume it. wamurikuona uyu akadzidzisa vana vese. And he Family sent, issues. he sent family members to school a lot. My father told my siblings that no, like especially the ladies muri kutorera mu grade 7. Our father was sending me Nenyaya yechitendero chepostori. Katai maudzenyu chirandu. because Nenyaya yechitendero chepostori. Vaipera mu grade 7 but iye akakwanisa kusimudzira vana vese vefamily yedu. Whatever grade, my form 4, whatever, munhu aizotadzira ega kudzidza. Nenyaya Joshua. Brother, that is pain, but Haana kudzidza manyarara. Yarara. Kutaura nenyaya Joshua akadzidzisa family yese. Vakasimuka tikaita line tikaita save vese vakadzidziswa naJoshua takabuda mumaoko omunhu. Takabuda mumaoko omunhu. Munyina wangu urapa airemekedza even paakaroorera airemekedza even paakabva. he was respectful even to the in-laws. Saka tarwadziwa tarasikirwa. It's a painful loss. Vana navo unondidhonza kudaro so tine zvakawanda zvinoda kwanza kutaura. I've got so much to say to testify. Thank you so much. Mazvita mukoma vangu ivava, amen. Thank you so much. Tinotenda, it's an emotional time, and nguva inogona kuita jealous, but it brings closure. Zvakakosha kuti tipupure kudai, amen. Kukosha kwakaita hama yedu yakanga yatisiya, especially pane ino nguva Joshua Maengeni, amen. Mazvita rega nditende, rega ndikumbire pane ino nguva. Ndichakumbira Sahwira. Ndinoziva kuti pane vanhu vanogona kunge vauya tatotanga vanhu vasina kutizivisa.
Tichakumbira Mr. John Mandeya Sawira mukuru vauya vachitora mukana. Handizive kana aripo mumwe Sawira angangodaro asvika aine zvinoda kupupura tinozongopa mumwe chete mukana kuti zvititire zvakanaka tichimhanyidzana nenguva dzedu. Kana aripo anogona kuzongotizerezera neri pano Mr. Mandeya vachipa muchapupu. Tinotenda. Haleluya. Tinopa kutenda kunana baba vose vasi pano vezvemweya. Tinopa kutenda kunana mai anatezvara Joshua hatina kurasikirwa kumuri chete. Yesu kunana Sawira tarasikirwa negamba. Joshua munhu aibatsira munhu wese, kungave kuri kumabasa chaiwo emaoko yaya taitorilaya Joshua kuti zvimwe zvatisingaziye taiudzwa naJoshua. Tarasikirwa zvikuru, handina zvakawanda zvekutaura zvataurwa zvese pano. Chandinofara nacho ndechekuti mumwe wangu atorwa naMwari achiziva Mwari. Dai taitawo saizvozvo tese tinge tinoziva Mwari nguva ichipo. Ndinopa kutenda. Handina zvakawanda zvekutaura. Tinotenda. Vana Sawira inzwai mamiririrwa. Tinokutendai. Aiwa kuti kunana vana Sawira vabva kunzvimbo dzakasiyana siyana, vamwe kubva kuDurban, Pietermaritzburg,